Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara. Imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga, ndinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti Mwari nenzvimbo yake tsvene. Mwari nenzvimbo yake tsvene. Nenzvimbo yake tsvene. But muchidzidzo chapfuura, mufundisi, hatina kuwirirana nevateereri kuti timbofamba nebhuku raDaniel. Right, hatisati tabuda muna Daniel. Oh, Hatichatoita nguva tirimo muna Daniel. It's okay. Musoro wenyaya chete uya waiti Daniel 8, but tichirimo muna Daniel chapter 8 imomo. Asi Pastor. Pane imwe fungwa yatiri kuona inobuda yaMwari nenzvimbo tsvene muchapter iyoyo, chapter 8 yaDaniel. Pane ndima dzatoda kuti muverenge, mufundisi, dzinokwana kuita 4, dzine pfungwa imwe chete yatoda kuti ijeke pa senhanganyaya muhurukuro yedu. Daniel 8 verse 16 na17, tigoverenga Daniel 9 verse 23, tigoverenga Daniel 12, 10 verse 12, tozoverenga Daniel 12 verse 10. Ndichatanga nekuverenga Daniel 8 verse 16 kusvika pa17. Ndikanzwa inzwi remunhu richibva pakati pemhenderekedzo dzaUrai richidana richiti, "Gabriel, dudzira munhu uyu zvaakaratidzwa." Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino wakati achisvika, ndikatya, ndokuwira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, "Chinzwisisa, iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira." Right. Pane vara rabuda apa rekuti nzwisisa. Hatiteererei mune mamwe dzimwe ndima dziri kuverenga. Daniel 9 verse 23. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira, zvino ndauya kuzokuudza, nekuti uri murume anodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri, unzwisise zvawakaratidzwa. Daniel 10 vhesi ya12. Ipapo akati kwandiri, "Usatye, Daniel, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa. Ndauya nekuda kwemashoko ako." Daniel 12 vhesi ya10. Vazhinji vachazvinatsa nokuzvichenesa nekubvisa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pevakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa. Now, muchaona vateerere kuti tichidzidza bhuku raDaniel, kubva muchapter 8 yaDaniel kunosvika muchapter 12 munogumira bhuku iri, pane pfungwa inoramba ichidzokororwa yekuti nzwisisa, nzwisisa, zvichiburitsa pachena shungu dzina Mwari kuti tinzwisise zvinhu izvi. Mwari vaida kuti Daniel anzwisise, ndosaka Gabriel akanzi enda unomutsanangurira. But vaiziva kuti vachashandisa Daniel kutsanangurira isusu. Saka paitsanangurirwa Daniel, ndisu tiri kutotsanangurirwawo nyaya iyoyo. In other words, mufundisi vari kuti pari kunzi, "Daniel, nzwisisa, Daniel, nzwisisa, Daniel, nzwisisa," Mwari ari kuedza kuti vateereri, nzwisisai nyaya iyi, Very good. Nekuti Daniel pakunzwisisa kwake ndo pakunzwisisawo kwedu isusu. Saka teererai nyaya iyi, vateereri, muinzwisise. Plus iye Daniel anotonzi nyaya dzauri kutsanangurirwa idzi hadzisi dzemazuva ako anaya, ndedzemazuva ekupedzisira, kureva kuti vakanyanya kukosherwa nadzo ndisu vari kurarama mumazuva ekupedzisira. Daniel ndepaakasvikira chete. Ehe, handei pamberi. Toda kuverenga Daniel 8 ye vhesi ya7 na8, toverenga vhesi ya13 nevhesi 14. Daniel 8 vhesi 7 na8. Ndikaona ichiswedera pedyo negondobwe, hasha dzayo dzikarimutsirwa, ikatunga gondobwe, ikavhuna nyanga dzaro mbiri. Gondobwe rakanga risine simba kumira pamberi payo, asi rakariwisira pasi, ikatsika pamusoro payo. Hakuna wakagona kurwira gondobwe pasimba raro. Nhongo ikazvikudza zvikuru kwazvo. Zvino yakati yasimba, runyanga rukuru ndokuvhunika, nyanga huru ina dzikabuda panzvimbo yarwo, dzakatarira kumhepo ina dzokudenga. Vhesi 13 na14. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvenezve akati kuna iye wakanga achitaura, "Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika riini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka?" Akati kwandiri, "Kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru zvina mazana ane 2300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa." Chimwe chiri kubuda patiri kuverenga ndima idzi, vateereri, ndechekuti chiprofita chaDaniel 8 chinopiwa through mhuka nenyanga, sezvatakasangana nazvo muna Daniel chapter 7. Asi chinosanganisira zvakare chiprofita chenguva yakatarwa. Dzokororai, pastor. Tiri kuti muna Daniel chapter 8 tinoona kumuka nekuparara kwehumambo nemadzimambo, zvichiratidzwa nemhuka dzairatidzwa, nemhuka nenyanga. Kunze kwehumambo hunomuka huchiparara, kune zvakare chiprofita chenguva dzakatarwa chirimo muchapter iyoyi. Time prophecy. Ehe. Alright, vateereri, mufundisi vari kuti muchiprofita ichi chemuchapter 8 yaDaniel tinoudzwa zveumambo hunouya huchienda kuburikidza nenhongo nemagondobwa ari kuratidzwa. Zvakanaka izvo, asi pari kunzi muchapter iyoyi futi mune chiprofita chinotsanangudza nguva, kutoziva kuti maapakati, maapakati, pachitotaurwa nyaya yemadheti chaiyo yenguva yekalenda. Ndizvozvo? Alright. Saka pane zvimwe zvakaudzwa Daniel zvaainzi anzwisise, zvatinofanira kunzwisisawo isusu, zvine nguva yakatambanuka. Muperiod iyoyo mune zvainzi zvinozoitika zvakakosha kuti tizvinzwisise. Ehe, ngatimboverengai zvakare Daniel 8 verse 27. Daniel 8 verse 27. Right. Ini Daniel ndakapera simba, ndikarwara mazuva. Ipapo ndakamuka, ndikabata mabasa amambo, ndikashamiswa nezvandakaratidzwa, asi kwakanga kusino munhu waizvinzwisisa. Now tsanangudzo yezvinhu izvi inotangira muchapter 8, asi haina kuzopedziswa sezvatakaona muchikamu chakapfuura, nekuti Daniel akafenda Gabriel achiri kutsanangura. Saka zvakamanikidza Gabriel kuti asiyire tsananguro yake panzira. Endewo vhesi 27 inotiudza kufenda kwaDaniel ndo inobva yava vhesi yekupedzisira muna Daniel 8. Ndo last verse. Right. Saka tsananguro yezviprofita zviri muna Daniel 8 inonopedzisa kupiwa muna Daniel 9. In other words, muri kuti mimi Gabriel anga atsanangurira Daniel kuti gondobwe chii, nhongo chii, nyanga iri panhongo chii, kutyoka kwenyanga iyoyo chii, dzimwe nyanga 4 dzakabuda chii, ndobva atsanangura zvomumwe mambo akazouya uyu, but haana kuzotsanangura penguva paya. Panzi 2300 days. Ehe. Uye anga afenda. Anga afenda. Ndo zvaita kuti pasataurwa. Right. Okay. Saka muchapter 9 kunopera kwayo tichasangana naGabriel achisusukidza nyaya iyi. Ehe. Akutsanangura futi paanga asiyira. Okay, ndapabata apa. Apabata ka. Ehe. Saka zvaainge atsanangura ka ndo zvakakonzera Daniel kuti afende. Anga atsanangura chii, pastor? Angotsanangura zveumambo ihwohwo, kuuya kwawo. Saka Daniel zvakamudumbira. Chakaita Akanyatsodumbirwa papiko? Kungoudzwa here kunzi Godobwe iMedo Persia, kana kuti kune kwekwakunyanya kusimba nyaya dzacho? Nyaya dzacho ka, mukadzitarisa dzakaenda chiprofita chaDaniel, vateereri, kana chichipiwa sezvatambotsanangura, chidimbu chaanopiwa chinotangira mumazuva aari kupiwa zvichienda mberi. Now muchaona kuti mukabva nayo muchapter 2, ane zvaanoudzwa, pane pazvinondogumira Jesu achidzoka. Tikaenda muchapter 7, panowedzerwa mamwe madetails asiri muchapter 2 ekutambudzika kwevatsvene, kushungurudzwa kwavo, handiti? Tikabva ipapo taakuenda muchapter 8, akunzwa zvakunzi nzvimbo tsvene zvazodai, zvinoenda zvichiwedzera futi kuti ha, zvinhu izvi iye mupfungwa make omboti, "Nzvimbo tsvene iri kutaurwa iyi itemberi iri paJerusarema?" Chiiko? Zvichimunetsa. Zvichimunetsa. Saka anodumbirwa, obva adumbirwa, obva ati, "Nhai Mwari, kusvika rini zvinhu zvakadai so zvichiitika?" Ofenda manje. Pane pandaidzidza kuti paakapiwa zvinhu izvi kuna Daniel 8, hanzi anga atokura. Hanzi kakakamudara. Right, anga atokura. Saka kandi zvakasangana nekukura, Ameno, asiwo asi nyaya dzacho dzakasimba. Hadzizi nyaya nheteba. Alright. But hamubva matyisa here manje vateereri vedu? Kana tichiti hadzizi nyaya nheteka, hatisi kureva kuti inyaya dzinofanira kuvhundutsa, asi toreva kuukoshi. Ukoshi hwacho. Ah, thank you, pastor, thank you. Right, toenda pamberi. Hativerengei Daniel 9 verse 22 na23, tichinosangana naGabriel adzoka manje. Daniel 9 verse 22 na23. Akandidudzira akataura nena akati, "Dhanieri, ndauya zvino kukuigira njere nekunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira. Zvino ndauya kuzokuudza nekuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri unzwisise zvawakaratidzwa." Right. Gabriel adzoka. Taandadzoka, Daniel, iwewe chimwe chinhu chaunofanira kuti unzwisise, uri murume anodiwa naMwari. Eish. Vateereri, zvakanaka sei kuti iwo unziwo unodikamwa naMwari? Ngatiraramei muupenyu hwedu, mudzimhuri dzedu, kumabasa, munyika nemunharaunda matiri, kurarama zviya zvekuti ngirozi inogona kusungunuka kukuudza kuti unodikamwa naMwari. Ende kana uchirarama uchishingaira kuita zvinodiwa naMwari, Mwari ane shungu dzekuti unzwisise zvinhu izvi. Ehe, saka kana muchitoenda kuchechi, muri vanhu vanotoedza nepamunogona mese kuti muite zvinodiwa naMwari, chimwe chinhu chamunofanira kuwedzera pazviri kushingaira kudzidza bhuku raDaniel. Mwari anoda kuti munzwisise zvinhu izvi. Ndosaka ndadzoka, ndozvokutaura Gabriel. Gabriel ari kuti ndadzoka. Saka nyaya idzi tichadzoka madziri tiri muno mustudio, tichiramba tichingodzokorora. Shungu dzaMwari ndedzekuti kusvikira imi mese makateerera manzwisisa zvinhu izvi, Mwari anofara nazvo, because Mwari haadi munhu Saka vateereri ka, tiri kutokuchallenjai. Itai shungu yekuti munzwisise zvinhu izvi. Itai shungu. Ndo pane shungu dzaMwari kuti tinzwise chiprofita chaDaniel. That's right. Saka Gabriel akabva adzoka Akabva adzoka. kuti asikosusukidza kuti nekuti paya takatadza kupedza wafenda. Ehe. Okay. Right. Mwari chimwe chinhu ka, haadi munhu anongomunamata achiita songe haasi kuziva kwaari kubva, haasi kuziva kwaari kuenda. Aiwa, Mwari anoda munhu anomunamata zvine direction. Mukutiko pasi? Tinoda kuti Mwari anoda munhu anoingenja pfungwa dzake pakunamata, achinyatsonzwisisa kuti kanamatiro kandiri kuita aka, nyaya dziri kufamba dzakadai, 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 ruponeso rwangu rwakamira rwakadai, rwakadai, rwakadai. Asi zviya zvezvekungoti nda paimbwa, wangonakidzwa, wanzwa kubayiwa bayiwa mumuviri, wototi ndatoo mutsvene, aiwa. Mwari anoda kuti pfungwa dzako Zvijeke kuti ndiri kunamatirei, zvakambofamba sei, Tiri kuenda kupi, zvichazodii? Very good. Ndosaka zviri kunzi nzwisisa, nzwisisa. Okay. Very good. Daniel 8 verse 17 inoti kudii? Daniel 8 verse 17. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino akati achisvika, ndikatya, ndokuwira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, "Chinzwisisa, iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira." Right. Saka muri kuona kuti pfungwa iyi yekuti ndezvemazuva ekupedzisira iri kuramba ichingodzoka. Haisi kubuda. Ichingodzokororwa. Kana achinzi mazuva ekupedzisira, takambozviita mune chimwe chidzidzo kuti chinonzi mazuva ekupedzisira akatangira papi, handiti mazvona? Yeah. Regai tidzokorore pane zvatambobata. Takaona isusu kuti kubva muchapter 2 yaDaniel nemuchapter 7 pakatsanangurwa kuti pachaita umambo huchateerana. Babylon, Medo Persia, Greece, Roman Empire, divided Roman Empire. Right. Rome yadivhaidha, ndobva panzi mumazuva emadzimambo iwaya Jesu anouya. 7 vaya vaine mumwe 1 wechi8. Vekueurope vaya. Saka iye zvino izvi takatarisa muchiprofita chaDaniel, tinogona kutaura kuti tiri mumazuva ekupedzisira. Ukabvunzwa kuti nemhaka yei, woti Bhabhironi yakatonga ikaenda, Medo-Persia yakatonga ikaenda, Greece yakatonga ikaenda, Rome yakatonga ikaenda. Kwane Europe. Ehe, mumazuva eEurope iyoyi ndo panouya Jesu. Toda kutenda, Pastor, muri kunyatsokupa. Saka tiri mumazuva Tiri ekupedzisira. Mumazuva ekupedzisira. Zvekuti vateereri angagone here ari kunzwa chirongwa ichi kuti atonyatsomira achiti tiri mumazuva ekupedzisira? Very good. Chinorambidzwa chakataurwa naJesu, kuisa date. Kuisa date. But period yatitori ndo yekupedzisira. Ehe. Because Jesu akati iye date rongozikamwa nababa voga. Hakuna anoziva Hakuna musi wacho. Ngirozi kana munhu. Saka pamuri kutoti date, mukutora even mwedzi wacho ka? Unouya Jesu. Handiti mazviona? Asi nguva zvekuti taamunharaunda, Izvozvo unogona kuzviziva. Ehe, tasvika muarea. Ehe, asi papoindi chaipo chaipo hapana anopaziva. But unonyatsoona kuti haa, matiri munomu. Ehe, saka kana muchide, right, taurai. Vateereri, toda kutenda, toda kuti timbonzwa kambo. We are living in the last days, zvekuti pari kuuyawo zvidzidzo zvimwe zvakaita sezvino nezvimwe zvamunonzwa. Ngatiengagei pfungwa dzedu, tiwane ruzivo rwekuziva zvinodiwa mumazuva ano ekupedzisira. Chichaconcluda mazuva ano ekupedzisira kuuya kwaJesu, the second coming of Christ. Rambai muri pachirongwa chino, The Second Coming of Christ. Troublesome times are here, filling men's hearts with fear. Freedom we all dear, now is at stake. Humbling your hearts to God, save from the chastening rod. See the way pilgrims trod. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi tiri muhurukuro yedu Mwari nenzvimbo yake tsvene. Tiverengerei mufundisi kuna Daniel 2 vhesi ya 44 na 45. Daniel 2 vhesi 44 na 45. Zvino namazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nokududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Daniel 2 iri kufamba nesu mukumuka nekuparara kwamadzimambo. Kwamadzimambo. Yes. Kunosvika pana Jesu Kristu akuuya dombo ramakore. Yes. Achidzika umambo hwake hwekubwinya. Yes. Ndo zvatanzwa apa. Nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achagadza ushe hwake. Saka chimwe chinhu chiri chechokwadi vateereri ndechekuti Jesu ari kudzoka, anouya. Saka kukurukura kwatiri kuita uku kubuedza kuti Mwari vatibetsere tigadzirire. Unonzwa matauriro amaita ka? Imi munobva matoitwa kunge zvinonzi I know tofanira kupota tichi ndo zvinotokurudzira Bhaibheri. Tipote tichikurudzirana sevatendi. But matauriro amunoita pastor ka? Ameno ateereri. Pastor vanobva vaita kunge zvinonzi kuna ari kuita nharo kuti Jesu ari kuuya. Muri kubva maita kunge zvinonzi kuna anotoramba pfungwa iyoyo mazona. Inini I like it mukataura ka in a way iri kuratidza kuti muri kungotikurudzira sevatendi kuti wedu wemusakanganwa. But imi munobva mazoitaura sekunge pane vanotoramba pfungwa yacho. Ameno zvinogona kuti pamwe kwenyu havako vanoramba. Okay. Asi vanoramba variko. Kuramba kuti Jesu achauya. Kuramba chaiko chaiko ehe kuti hakuna ndezvenyu izvo. Asi kuuya ari kuuya. Aiwa achijoka ka. Ameno kuti anenge achijoka here asi vanoramba. I know zvinogona kuitika vanhu vachingojoka vachida. Ndikura kuti anyatsori sober munhu oramba here. Ameno vateereri Nezvese izvi, ameno history iri vateereri kubuda. kwamuri ikoko kuti hakuna here vamwe vanoramba. Asi idi whether unobvuma kana kuti haubvume nyika ino ichaguma. Thank you. All right, Pastor. Andei pamberi Daniel 7 verse 24 kuenda pa 27. Daniel 7 verse 24 kusvika pa 27. Kana dziri nyanga dzine gumi, paushe uhu pachamuka madzimambo ane gumi, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo matatu, uchataura mashoko okumhuro wokumusoro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene wokumusorosoro. Ushe hwake ndohwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Uri kuona pfungwa iyi takamboikurukura. Yes. Yekuti Mwari madzidzisiro ake anoshandisa method yekudzokorora. Anoramba achidzokorora achidzokorora. Chidzokorora chete. Shungu dzake ndedzekuti vanhu vabate zvijeke zvekuti hapana munhu anofanira kutsinzina kana abvunzwa. Okay. Zvofanira kujeka. Saka panapa muna Daniel 7 ari kudzokorora nhoroondo idzodzo dzemuchapter 2 dzekumuka nekuparara kwamadzimambo. Okay. Dzematongerwo enyika. All right. Right. Asi anowedzerawo Oti. muna Daniel 7 anonowedzera munhoroondo iyoyo nepachapfuura nechechi yemaKristu. Kutambudzwa kwaichaitwa zvinondowedzerwa imomo. Kunosvikira rutongo rwagarwa kudenga. Alright, taurai ndakateerera. Paitwa rutongo panosvika pekunzi zvaongororwa zvonzi humambo hwapanyika taakuhupa kuna Jesu mwanakomana waMwari. Okay. Ndiye the next mutongi. Zvese zvevanhu zvogumiswa. Jesu obva anzi ane vaanozotonga pamwe chete navo. Ndevaya vakashingaira muhutsvene hwake, kuramba vakabatirira pane zvinodiwa naMwari, vakunda zvimwe zvese zvapanyika, ndo vachanopinda muumambo naye. Saka panonzi Jesu achapuhwa umambo, Mwari ndiye achadaidzira kuti kuchinjana kwevanhu kutonga panyika kwakwana. Mwari ndiye achaganhura. Handiti mazviona ka? Saka hazvizorambi zvichiti kuAmerica kuna nhingi, kuEgypt kuna nhingi, kuMozambique kuna nhingi, uko kuna nhingi. Zvichazoita sei? Zvichaganhurwa, kwete kuti mambo achazotumira magavhena kwese ikoko, aiwa. Anozoti vese, hakuchina madzimambo achatonga akawanda wanda, kuchangoita mambo 1 pasi rese, ndiye Jesu manje. Nyika inenge yaguma ka pasi? Ehe, planet ino. Kana zvichinzi nyika ichaguma ka, hazvirevi kuti vanhu vese vanobva vabviswa. Aa, kuguma kwacho kune vanhu vachakondinya iyo yaguma. Vatsvene. Vateereri, ehe. Eka. Vatsvene. Saka anenge ari mutongi wavo, hakusi kunzi pavatsvene zvichangozonzi Caston ndiwo wamambo apo pavatsvene. Ah, anenge ari mutongi ndiJesu. NdiJesu. Ndo zvinobudiswa muchapter 7. Okay. Saka kana ndakunzwai, muri kuti Mwari ari kuramba achidzokorora nyaya yakatangira paBabylon, ikaenda paMedo Persia, ikaenda paGreece, ndobva yaenda paBabylon, ndobva yaita umambo huya hune madzimambo 10, asi pazosara 7 vari kutonga newechi8. Ndobva mati mimi muchapter 7 Mwari awedzera iwo mazuva ekupedzisira aya, Roman Empire yaparara, pachiratidzwa kutambudzika kwakaita chechi yemaKristu. Ndobva mati pazvinonopera, umambo huri kubva wapiwa kuna Kristu. Ndanzwa zvakanaka? Very good. Manyatsonzwa zvakanaka. Kana toenda muchapter 8 yaDaniel nechapter 9, tinoona zvakare pachidzokororwa nhoroondo dziya. Idzodzi futi? Ehe, asi zvaakunotangira paMiddle Persia. Alright, havachatangire paBabylon. Right, zvoenda kuGreece, zvonopinda futi muchechi nezvichaitika kuchechi yaMwari. Asi dzinozo chapter 8 ne9 manje, kana muchaona patiri kudzidza, vateereri, ichanyanya kunotenderera pabasa rinenge richiitwa naJesu kudenga zvakanangana nekuponeswa kwedu. Ndo pachanyanya kunotenderera kuti Jesu anenge achinyatsoita sei kuti vanhu vabviswe muchitema. Oh, right, pastor, kana ndiri kukunzwai zvakanaka, muri kuti Daniel 2 naDaniel 7 naDaniel 8 dziri kutaura chinhu 1, asi poita zvimwe zvinowedzerwa hazvo, sekuti muDaniel 7 chawedzerwa paburitswa kutambudzika kwechechi yemaKristu. Very good. Poita futi zvinoederwa muna Daniel chapter 8 8. na 9, ehe. Saka muri kuti imimi, ndanzwa muchiti kuna Daniel 2 nyaya iri kunopera Jesu dombo remakore ari mambo wemadzimambo. Ndizvozvo izvi? Pachapter 7 muri kuti Jesu ari kunopera ari mutongi. Then ko kuchapter 8 kwatiri kudzidza, ndokwatiri kufamba? Tamuchapter 8 na9 manje. Vateereri, nyatsokubatai nyaya yacho. Sure, itai kuti tisa. Ehe, Daniel 2 inonongedzera Jesu saIshe wedu. Mambo wedu. Ehe, achidzika paya sedombo ramakore. Raparadza zvimwe zvese. Ehe, dombo rakaonekwa richizadza pasi rese. Rapunza chidhori. Achitonga pasi rese. Right, muchapter 7 inondoguma ichinongedzera Jesu ari mutongi, nekuti anozopuhwa ushe kuhubata, asi mushure mekunge paitwa rutongo. Matara agarwa. Agarwa kudenga. Ekuongorora zvinhu zviri kumbofambiswa sei panyika. Right, uye vanofanira kuponeswa ndaanani. Ndaanani. Right, anonobuda ari mutongi. Pamavhesi ataverenga aya, ndo zvaataura. Ehe. Then muchapter 8 na9, kana makaitarisa, munonobuditsa Kristu ari gweta redu, ari muprisita wedu, kumiririra vanotenda mukuongororwa kunenge kuchiitwa vanofanira kuzogara nhaka yeupenyu husingaperi. Saka imomo muchapter 8 nechapter 9 munoburitswa zvakare basa richaitwa naJesu pakuponesa vanhu, kuti vanhu vanoponeswa sei, kubviswa kwemunhu muchitema. Pastor, sorry kukumisai musati maenda kure. Hatidi kuti vateereri vedu vafunge kuti hameno zvataakutaura zvinyowani mustudio. Munaziva kuti vateereri vedu vamwe vagara vanotoenda kuchechi. Pane rimwe basa rinoda kuitwa naKristu here, kana kuti akatoita rese? Ndoziva pamuri kubvunza, vateereri. Pari kunzi namufundisi akatoita rese, vari kutaura zvakaitwa pamuchinjikwa, kuti Jesu akafa pamuchinjikwa. Kufa kwaakaita, ehe, kwakwakakosha muzano reruponeso. Asi nzwisisai, vateereri, zano reruponeso hachizi chinhu hwane muchinjikwa bedzi. Pane chimwe chikamu chaifanira kuzadziswa pamuchinjikwa kuti vanhu vaponeswe. Ndo pamunonzwa Paul achitaura manje kuna vaHebhuru, achiti iye zvino wakati amuka, akandopinda napakati pokudenga, akanopinda panzvimbo tsvene tsvene kuti atireverere. Saka kune zvimwe zvaari kutoita. Ehe, ari kudenga ikoko. Pane zvimwe zvaari kuita ari kudenga. Apedza chikamu chekufa pamuchinjikwa, pane chimwe chikamu chiri kuitika, ndo chinonyanya kutaurwa kana tiri muna Daniel 8 nechapter 9. Tichanosangana naGabriel achidzoka kuzotsanangura chikamu ichocho. Handiti mapabata? Ehe, regai tiverenge muna Daniel chapter 8 verse 11 kuenda pa14. Daniel 8 verse 11 kuenda pa14. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa. Hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nekuda kwokudarika. Rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pazvose zvarwakaita. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvenezve akati kuna iye wakanga achitaura, "Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika riini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka?" Akati kwandiri, "Kusvikira madekwana namangwanani ane 2300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa." Nosvika pa14. Yes. Right, panapa vadikani, tataurirwa Gabriel achitsanangura umambo, kuteerana kwahwo. Now pane chimwe chikamu chaakubuda pandima iyi. Pari kutaurwa nezvenzvimbo tsvene nezvipiriso zvinoitwa nguva dzese. Saka Zvipiriso zviri kutaurwa pa, sorry, pamwe ndogona kutodaro ndiri kutokuvhiringai, hazvisi zvaiitwa here kuOld Testament zviya? Exactly. Zvenzvimbo tsvene dzimwe dzainzi ana Mozisi vagadzire, ndo nyaya iri kutaurwa here apa? Right, saka maita zvakanaka, mufundisi. Kuti Daniel paari kuratidzwa nenhoroondo yenyika inoyi nekunoguma kwayo, pabuda Middle Persia, pabuda Greece, pabuda Rome, asi pazoita umwe mambo ari kupindira munyaya dzekunamata. Apindira munyaya dzekunamata, pabva panotaurwa zvenzvimbo tsvene nezvipiriso. Saka pfungwa yamuri kutaura, yamuri kubvunza mufundisi muchiti, "Ah, zvezvipiriso hazvisi zvekuOld Testament here izvi?" Kureva kuti mufungwa menyu, ende muri kumiririra vateereri vakawanda, vanotoziva kuti, "Ah, kuzvipiriso tinozvidii panapa?" Iye Jesu akafa. Iye Jesu akafa. But zvazvinoita manje kutoyeuchidzwa nekunongedzerwa kuti kana muchida kunyatsonzwisisa nyaya iyi yaJesu wacho here? Ehe. Nezviri kuitika iye zvino izvi zvakafenda Dhanieri asati atsanangurirwa izvi, dzokerai kuOld Testament. Pari kutaurwa nzvimbo tsvene panapa nezvipiriso. Imboendai kuOld Testament, munotsvaka nyaya yenzvimbo tsvene nenyaya yezvipiriso. Mukainzwisisa muri ikoko, kana maakudzoka kunoku zvichasikokujekerai. Saka pastor, challenge yandakuona, ndikuona tichada kuti timbonzwa kambo, ndeyekuti muri kuti here zvidzidzo izvi saka hazvichatobatsire kune vasingatende Old Testament? Yeah. Mukuona dambudziko ratopo? Eh. Because tine vamwe vatendi vekuti vanoti itestamende yekare, Wamunya. Isungano yekare. Munya. Saka Munya. Hatingadye munya sadza nyowani riripo. Saka pari kundinetsa, munoziva pandakutoshupika ipapa, ndikutogaya futi kuti even iro bhuku raDhaniel riri kutestamende yekare. Saka panopa saka pochiitwa sei pasi? Chiri kuda kuti chinzwisike, mufundisi, nemi vateereri, nyaya yekuOld Testament neNew Testament inyaya hwani. Ukanotangira muNew Testament usina kuverenga kuOld Testament, unenge uine njere dzakapinza kudarika dzaana Daniel kuti uzvinzwisise. Handiti? Unenge uchitokunda vana Daniel pakungwara, because ivo vana Daniel ka vaitodzokera kunoverenga vana Jeremaya Achiverengawo. Nana Ezekiel kuti vanzwisise zvinhu izvi. Saka isusu tiri kukurudzirwa kudzokerawo kuOld Testament kunoona kwakatangira nyaya idzi. Tikabva ikoko takajekerwa, chero patinosvika pana Daniel zvinenge zvakajeka. Zvinenge. Saka vateereri, zviri kutaura mufundisi ndezvekuti pazvidzidzo izvi zvatiri kuita izvi, zviri kuda unzi naMwari tinzwisise, chekutanga itotendai kuti Bhaibheri ishoko raMwari. Bvumai kuti tishandise Bhaibheri, vanhu vaMwari, kwatinenge tiri panyaya dzekunamata Mwari akasika denga nenyika. Bhaibheri hausi munyaba unotorerwa nzvimbo nezvimwe zvinhu. Hakuna chinhu chinofanira kunzi hanzi ichi chatora nzvimbo reBhaibheri. Ndo shoko raMwari rakazara kudaro Bhaibheri. Old Testament yakangokosha zvakainzana neNew Testament. Dzese dzinoshandiswa kuti tizive zvinodiwa naMwari. Toda kutenda vateereri. Iko zvino tichambonzwa kambo, touya toenderera mberi nechidzidzo. Dzoshamisa, dzoshamisa tsitsi dzenyu Mwari, tsitsi dzenyu Mwari wangu. Dzoshamisa, dzoshamisa tsitsi dzenyu Mwari, tsitsi dzenyu Mwari wangu. Ndinomurumbidza, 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 ndinomurumbidza nemoyo unoda, nekuti muri wangu. Ndinomurumbidza, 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 ndinomurumbidza nemoyo unoda, nekuti muri wangu. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, Mwari nenzvimbo yake tsvene. Mufundisi, tiverengerei kuna Exodus 25 vhesi ya8. Exodus 25 verse 8: "Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo." NdiMwari ari kutaura kuna Mozisi. Vari kunzi ngavandiitire nzvimbo tsvene ava vana veIsraeri. Ngavandigadzirire nzvimbo tsvene ndigare pakati pavo. Chairehwa panapa ndiyo sanctuary. Sanctuary. Ehe, tabhenekeri yakanzi ngavandivakire sanctuary, ngavandivakire tabhenekeri, ndoda kuuya kuzogara pakati pavo. Nyaya yenzvimbo tsvene iyi inotaurwa futi kuna vaHebhuru 8. Hebrews 8. Vhesi ya5. Vhesi ya5: "Ivo vanoshumira mufananidzo wemumvuri wezvokudenga, sezvakarayirwa iye Mozisi oda kuita tebhanekeri, nekuti wakati, 'Tarira, uite zvose nomufananidzo wawakaratidzwa mugomo.'" Saka nzvimbo tsvene iyi yaive mufananidzo weiri kudenga. Ehe, ndo zviri kubuda panapa pana Hebrews. Mwari paakati ngavandiitire nzvimbo tsvene ndigogara pakati pavo, Bhaibheri riri kuburitsa kuti nzvimbo tsvene yacho yavaigadzira, kana kuti yavakagadzira, e, vakagadzira mufananidzo wenzvimbo tsvene iri kudenga. Tsanangurai, pastor. Maybe kuti titsanangure, hatidzokerei kuna Exodus 25, tiverenge vhesi 8, 9 nevhesi 40. Exodus 25 vhesi 8, 9 ne40. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo, sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetebhanekeri nemufananidzo wenhumbi dzayo dzose. Munofanira kuita saizvozvo. Vhesi 40. Uchenjere kuti uzviite nemufananidzo wazvo sezvawakaratidzwa mugomo. Mwari akatora Mozisi, ndobva aenda naye mugomo, ndobva amuratidza sanctuary kudenga, nzvimbo tsvene iri kudenga. Ndobva ati, ndo zvandiri kuda kuti unogadzira izvo, toda kuti ugadzire nzvimbo yakafanana neinoi. Nezvandakuratidza izvi. Nezvandakuratidza. Ndobva atoudzwa madimension acho, upami hwacho, Zvese, neurefu. Nekufara. Ehe, zvese audzwa, zvikanzi chienda unoita, nefenicha dzaaifanira kuisa mukati macho. Ndobva audzwa nemaactivities aifanira kuzoitwa vanhu Mukati. vachinamata panzvimbo Ndobva audzwa. iyoyo, ndobva audzwa. Achikopa zvaaratidzwa zviri kudenga. Ehe. Saka kune nzvimbo tsvene chaiyo chaiyo iri kudenga, kune sanctuary chaiyo chaiyo. Itori kudenga. Itori kudenga. Yakaitwa pano pasi mufananidzo. Mufananidzo. Ndopandinoda kuti mutsanangure kuti mufananidzo. Regera tidai so. Regera tidai so, vateereri. Vana kana vari kuchikoro vanotora pabhuku, vanoiti chii, sekuti nyika yeZimbabwe, handitika? Mepu here? Mepu. Very good. Nyika yeZimbabwe inogona kuiswa pamepu. Pabepa ka? Pabepa, handitika? Yotokwana pabepa riya iri, bepa riya rotokwana pamusoro pedeski pakagara mwana. But akatarisa pamepu iya iya, pamufananidzo weZimbabwe, anotoona kuti apa pane goma, apa apa. Apa ndisave, rwizi urwu. Rwizi uku, kune rwizi Save uku. Iyi Kadoma iyi. Ya, kune maguta. Achaona. Kune Mutare, kune Kadoma, kune Bhuruwayo, kune Harare, maguta chaiwo chaiwo. Ende inzizi chaidzo chaidzo, zvekuti anogona kutoenda kunoona Save yacho, kutodhiraivha nemota makiromita nemakiromita kubva paakagara apa. Otono panotori nenzira dziripo pamepu, kuti ndo highway, ndo railway line. Ari kuzviona zvese. Pabepa apa. Pamepu iri pamusoro pedeski, asi achiona sezvazviri panyika. Saka sanctuary, nzvimbo tsvene yakaitwa naMozisi, tingatore kuti semepu, asi ichiratidza zvazviri kudenga. Ameno. Aiwa, Zvakujekere? Zvandijekera, because mufananidzo wandanchifunga ka apa hauite. Nendakufunga zvesinepi. Aiwa. Sinepi inogona kuinyatsoita ka, because mukuona kuti mepu ka, maitiro ainenge ichikuratidza kuti ndo rwizi urwu, iguta ka. Zveshuwa guta iroro ritoriko, but zviri pabepa pane mamwe maitiro apaita. Pana ndichityika pesinepi ka. Sinepi inobva yaita kuti utofunga kuti ndofunga sanctuary iri kudenga kune rimwe tendo rakadai nerimwe bango rakadai, because sinepi inoita kunge yabva yangoti exactly yongochinja ukuru. But mufananidzo wamapa wemepu ka hausi kungochinja ukuru chete, uri kutoratidza zvazviri. But mutsara unenge uri pamepu uya, haungamboti ndo zvakaita rwizi Save, but ndizvozvo chaizvo chaizvo. Ndopazviri. Ndopazviri. Ndozvona. Saka sanctuary kana kuti nzvimbo tsvene Iriko yepano kudenga. pasi, ehe, yaive mepu yepano pasi yakaitwa naMozisi. Yaive mepu, asi ichiratidza chaizvo chaizvo zvazviri kudenga. Saka muri kuti here, pastor, because iye zvino izvi takamirira kuya kwaJesu, hapana ataenda kudenga. Takatomirira kuti vatsvene vachazotorwa, vakafa vomuka. Kana tinoda kumboita idea yekuti kuri kumboitwei, muri kuti here titarire pamepu iyi? Very good. Kana tichida kuziva zviri kuitika kudenga, tofanira kudzokera kuOld Testament, tonoverenga nzvimbo tsvene iya ichigadzirwa, nekuverenga zvaiitwamo. Zvinotipa idea yezviri kuitwa kune chaiyo chaiyo. Zvaifananidzira zvazviri kudenga. Vateereri, nyatsopateerera ipapo. Kana muchida kuziva e, zano reruponeso, maitikiro arinoitwa kudenga, Mwari anoti iye, dzokerai kuOld Testament, munoverenga pakaitwa nzvimbo tsvene. Ndo mufananidzo wacho. Ehe, ndiyo mepu yacho inokuratidzai. Okay, ndo zvazviri musanctuary yekudenga. Now, kuti munyatsonzwisisa, Mwari aitora pfungwa dzemunhu, uduku hwadzo, kunonoka kwadzo. Unoziva, chitema ndo chakaisa ngura mupfungwa dzedu, saka dzinononoka kujekerwa. Handiti mazviona? Saka Mwari oti, toita sei nemunhu agomadzwa pfungwa nechitema uyu? Alright, ngatitsvakei nzira yaanonyatsonzwisisa. Mambona kuti imwe nzira inoshandiswa kana kuchikoro kudzidzisa vanhu kuita dhirama. Ehe, paitwa ti madhirama, tumutambo tuyatu, unozoona kuti okay, ho ha, ndo nyaya yacho. Saka Mwari akaunza madhirama kuti aitwe panzvimbo tsvene yakavakwa naMozisi. Chii changa chaitika chakakonzera zvese izvi? Isaiah 59 vhesi ya2. Isaiah 59 vhesi 2: Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu, zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Right, now Bhaibheri rinoisa pachena kuti chitema pachakauya, chakagona kuparadzanisa munhu, kumubvisa kuna Mwari. Chakakanganisa ukama pakati pemunhu naMwari. Ndozvakagonekwa nechitema. But hazvigumiri ipapo manje. Paungoparadzanisa ukama. Ehe. Kana ukaverenga kuna James 1 vhesi 15, iverengei, mufundisi. James 1 vhesi 15: Zvino kuchiva kana kwarema kunozvara zvivi, nezvivi kana zvakura zvinobereka rufu. Right, saka hanzi chitema kana chakura, chikanyatsowana kudya kwacho kwakakwana, chikakura, chikatumbuka, chinobereka rufu. Chitema. Saka chitema hachingogumi nekukubvisa kuna Mwari, chinoenda newe uko. Asi kwachiri kuenda newe, chinonomeka shuwa kuti chisati chakusiya, chinosiya chakuuraya. Ndo murau wechivi. Ndo mutemo wechitema. Saka Mwari anozviziva. Vafana vazhinji kana vachinzi musaite chakati, musaite chakati, vanhu vadhara muchiparidzirwa so, vateereri, asi muchiramba kuteerera shoko riri kuno. Vamwe vanoti, ha, pakumboitwa zvechechi, havanei nazvo, vachifarira zvivi. Chitema kwachiri kuenda newe, unoziva kuti chofanana nedhonza rairimiswa. Mazuva mazhinji dhonza riya riya kana rikaiswa tambo munyanga, rofunga kuti ndakuenda kujoki. Pandakazoona pane imwe nhamo, pakasungwa dhonza rairimiswa, parakaiswa tambo ka, semazuva ese richingoona richiiswa tambo munyanga, raingofunga kuti kwakuenda kujoki. But rakanangwa naro kumuti kwarainoiswa pamudzi zvekupedzisira, rakasungwa kekupedzisira. Saka chitema manje, kana ukaramba uchiwadzana nacho, chinokuisa tambo chakananga newe kwausingadzoke, chinouraya. Ndozvekutaurwa neBhaibheri. Asi manje Asi vanhu vanenge vachiziva kuti vari kuita zvitema? Vazhinji vanozviziva. Zvandiri kuita Ah, zviite. Vanozviziva, vazhinji vanozviziva. Aiwa, kune pekuti zveshuwa munhu anotozoti, a, ndasingazivi, mufunge. Mukura here kuti vanhu kutorarama kwavari kuita, ari kutonyaziva kuti zvandiri kuita zviri wrong izvi? Ndosaka vachihwanda. Alright, but alright, ngatifambe. Zviripo zvimwe zvitema zvinoitika pachena masikati, vanhu vakasungunuka. Unoziva Satani zvaakaita? Akaisa zvitema muzviboka zviboka kuti zvimwe zvitsvage pakawanda, zvimwe vanhu vasungunuke nyange masikati. Kune zvimwe zvitema zvekuti munhu anobva pana baba naamai onoita, kungoita zvimwe zvekuti vanoita vari pamwe chete. Vakasununguka. Vakasungunuka, pachitoridzwa, pachitotambwa, asi chiri chitema chiri kuitika. Asi zvese zvitema, zvisinei nezita racho. Zviri kukakatira munhu kurufu. Rufu. Alright, Inzwa. Ndapanzwa. Pana vaHebhuru 9 pa22, unzwe kuti inoti. Hebrews 9 verse 22: Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa, uye kana kusina ropa rinoteurwa, hakuna kanganwiro. Saka chitema, murayiro wacho kuuraya. Kana pasina ropa raatadza uyu, achiende. But kudenga manje ndobva vagara pasi, ndobva vati, uyu mutemo uyu kauyu hatiupise uyu, asi toda kuti uripo wekuti ngapafiwe. Uripo mutemo iwoyo. Usina kuchinjwa. Ehe. Pafiwe zveshuwa. Asi munhu opona, orega kufa. Muri kuti iwe hani mate here munhu akatadza, pastor? Ehe. Mutemo wechitema chinokukakata kusvikira kurufu. Ehe. Eka, Ndo mutemo wacho. Ehe. Right, saka kudenga vakati mutemo uyu wekuti pane chitema panofiwa hatiubvise, ndo murayiro wacho. For the wages of sin is death. Ehe, asi ngatichipindai nemumutemo iwoyo, toita kuti atadza asafe. Ndo pakauya Jesu manje. Rufu ruramba ruri paari. Ehe, saka Jesu akauya, ndobva afa. Kudenga ndobva vati, ngatichigashirai kuti pafiwa semutemo wechitema. Semutemo wechitema. Asi afa uyu ari Jesu, togashira kufa kwake iye, asi mutadzi orega kufa. Toti pafiwa, panga pachifanira kufa Caston, panga pachifanira kufa Rwodzi, pafiwa, asi afa wacho ndiJesu. Ngatichigashirai kufa kwaJesu sekunge ndiCaston afa, ndokunge Caston wacho abvuma. Haa, pastor, muda kuti zvichipe imi mune muda kungoadvertisa kuti vanhu vafarire kunamata, ndo zvazvitori here? Inzwa ka, kuponeswa ka kwakatochipiswa nemuchinjikwa. Aiwa, haisi nyaya here yamuda kungokwezva vanhu? Aiwa ka. Ndo maonero azvinotoita denga here? Panotonzika kuna John 3:16, nokuti Mwari wakada nyika. I know, ndo gospel ka, akapa mwanakomana wake kuti ani nana anotenda arege kufa. Ndo zvazvitori. Saka Jesu akafa kuti afe panzvimbo yemutadzi anenge atenda. Right, saka ini ndikatenda inini, pandaa ndichifanira kufa, pafa Jesu. Atora nzvimbo yako. Ehe, inini ndotora upenyu wanga uri muna wanga Jesu. Huri muna Jesu. Saka Mwari ndopfungwa yaanoda kuti inzwisiswe iyoyo, asi inonzwisiswa kana manje tadzidza zvezvimbo zvinzvimbo tsvene. Unoziva kuti panzvimbo tsvene panoitikei? Isaiah 1 pavhesi 18. Isaiah 1 vhesi 18. Right. Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvakaita semucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyange zviri zvishava semuti mushava, zvichaita semakusha amakwai. Kudenga manje, munzvimbo tsvene, Mwari anodaidza munhu akamira musanctuary. Ndo paanenge achiti, huyai tizotaurirana. Kuno kusanctuary. Makatadza yenyu, yes, asi huyai titaurirana kuti togokurukurei. Ndakatadza, chitema chinouraya mufanami. Asi kana wauya kuno kusanctuary, ropa ratinocherechedza kuti kwafiwa nderaJesu. Iroro ndo rinobva rageza zvitema zvako. Uya kuno. Uya kuno tizotaurirana. But vafanira vari kuramba manje kapa. Kana waramba manje, uri kuti, ehe, kunofiwa, ini ndoda hangu kufa, handidi kufirwa neakafa uyu. Hapanawo, hapanawo zvamungaita. Hapana zvazvingaitwe. Saka zano reruponeso manje rinonyatsonzwisiswa musanctuary, ende rinozadziswa. Ndo nhau dzinoti painzi Saka Mwari paakati, ndigadzirei nzvimbo tsvene ndigare pakati penyu, akabva azogaramo here? Mabasa 17. Mirai, ndati akabva agaramo here makavakwa naMozisi macho? Verenga Mabasa 17 verse 24. Inobva yapindurika. Teererai vateereri pavhesi irori. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi, iye tenzi wedenga nepasi, haagare mutemberi dzakaitwa nemaoko. Right, paaiti ndiitirei nzvimbo tsveneka, hakusi kuti aida kutsvaga pekusvikosvikira pano pasi, sezviya zvokunzi, ha, vanhu vari kuuya, vakuru vari kuuya, saka gadzirai pavachasvikira, pavachapuhirwa chikafu. Aiwa, Bhaibheri rinoti haakwane futi munzvimbo tsvene yakavakwa naMozisi, because haakwane mune zvakavakwa nevanhu, nemabhiridha evanhu. Sanctuary yekudenga ka yakakura. Unoziva kuti mepu yeZimbabwe ka, Zimbabwe chaiyo chaiyo, literary yakakura zvekuti But inokwana pakamepo. Inokwana pakamepo. But haungazotore Zimbabwe woda kuigadzika Oda pakabepa kuigadzira ipapo. ipapo, haikwane. Wo saka ari kuti haagone kugara temberi. Ehe. Izvi ari kungoitira bedze kuti munzwisise imimi kuti kune iri kudenga. Kune iri kudenga munobatwa basa rekuponeswa kwenyu. Saka pastor ka, ini ndoziva kuti musanctuary yaive panyika mune tunhu hobho twaiitwa. Mune mauda kuisa pfungwa nyowani ka imimi? Yekuti chii? Yekuti because pfungwa zhinji ine vatendi ka ndeyekuti paakaenda kudenga ka agere hake kurudyi rwababa vakazororawo. Mukuri here kuti kune tumaactivity tumwe turi kuitwa? Izvozvo zvichabuda muzvidzidzo muzvidzidzo zviteera. Zviri kuteera kuti Jesu abva pano pasi haana kuenda kudenga kwaungonogara kuti haa, ndakapedza basa. Akapedza basa rekufa sehwai, ndobva anotora reugweta Because reupurisita aenda kudenga. Apedza reupurisita, ruponeso rune zvikamu zvitatu: kune rekuuya sehwai, kune rekuuya semupurisita, segweta, ndo raari kuita nhasi musanctuary kudenga. Kana apedza iroro, otakura tsvimbo Saka yesimbi. Ndingakukumbirei chinhu ichi here for the benefit yevateereri vedu, kuti chirongwa chiri kuteera nezvimwe zviri kuteera, imborambai kamuchiteedza nyaya iyi? Aiwa, kati Handisi kuda kuti muve carried away. Ndoziva kuti mibvunzo yevateereri icharamba ichiuya, vamwe vachibvunza kuti zuva resabata nderipi, unobhabhatidzwa sei. Zvinhu izvi zvakakosha, handiti? That's right. But ndikukumbira kuti imboteedzai kanyaya iyi kuti inyatsojeka, ndinyatsonzwa zvamuri kutaura zvenzvimbo tsvene iri kudenga. Aiwa, hatibvi patsanangudzo dzaGabriel, ticharamba tiripo. Tiripo. Ehe. Tiri mubhuku Tiri raDaniel, mubhuku raDaniel, but ndo ratidzosa kunyaya yenzvimbo tsvene musanctuary. Ende mati kudenga kune Kune sanctuary. Sanctuary ndo muri kubikwa ruponeso rwedu, Rwemunhu. kuparadzaniswa kwedu nechitema, kuti tiponeswe, tigogara naJesu nekusingaperi. Vateereri, ndoda kupai nhare idzi. Kuri kwekuti kwaunogara hakuna waunogona kubvunza, but kana variko kwaunogara vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, unogona kuvaona kuti maybe mukurukure muchidzidza nyaya idzi dzojeka. But kana zvisiri kukwanisika, shandisai nhare idzi kutumira maSMS, kutumira maWhatsApp kana kutofona. Nhare dzacho dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Onekai, vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara. Imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwinga.